gara pasi akanyengerwa ndo mukadzi akanyengwa wacho gara pachea namira pamberi pedara mamundasa namira pamberi pedara mamundasa zviso chana ndizvo chokwadi zviso zvirikataura chokwadi ndikaipa chabatwa nemhosva ndikaipa chabatwa mwari arimbatsirawo mwari ndiyembatsirawo pamusoro chio mambo nyaya yakati kuti inini ndaigara paselbo indoitwa gift gara idzi ndaigara paselbo nevillage ndichishanda muwato company uko ndakaemo mwedzi 2015 ndichishanda muwato company ndichigara nemudzimai wangu ufunga uyu murume kuti aingoziyana yanga itori best friend yangu tichitotamba tisi naye but ndakagara pamba nemudzimai wangu zvakanaka kusvika kuma 2021 2023 nemudzimai wangu 2024 tichitogara mukomboni takazongotanga kakudini kakutadza kusaurirana pamba nemudzimai mudzimai wangu indava so kutadza kusaurirana so nemudzimai kana ngoti no rikanditi siyane nazo ndotadzongozva nemafungo angu itawa mukomboni chamari zvokuda uruziva kuti mudzimai wangu arudana nomwe murume womuti local saka ndangoti ndikazwa nyaya ndangoti aigarimboisa pasaidi ndozodini ndozvoona ndaramba ndakatogara ndichimbozwa nyaya ndichimboisa pasaidi ndazodaro ndakatanga kushupana pamba nemudzimai ndashupana pamba nemudzimai pepe mudzimai akatanga kuti akarizwa dai ndakanombokwaa kuti mudaiwa zvimwe zvacho ngatitise ngatitaurana kukanganisa kupa munhu mwedzi wabva watopera ndakambototipa mukadzi makadhi enda kwamutare kuti vati mari mukadzi akavhatura makadhi obva aenda kwamutare asvika kwamutare akavhatura mari obva atotenga monaki yake hombe obva atoya pamba ndikuti mudzimai wachonotoita sei wagona kutotenga monaki hombe kudai iyo obva atoti aputa obva ati mari yesociety wapiwa here ndati mari yesociety ese ndaita sei ndapiwa chati pendichapiwa ndoita sei ndikupa ndichipiwa mari yesociety chiumba ndakasana ndozobva kubasa next day racho sika pamba mukadzi basi arongedza zvinhu zvake zvinhu zvese pamba aita sei ai ndakangorongedza hembe dzisi mumanake obva aita sei obva aenda newani ndakatokumbira foni panext ndatomufona mudzimai uripi akati ndiri kwamukomo ndatomuti alright ndiri kuiko chi weekend papanopera 3 days ndopeta abva tangoitawo chi mwedzi kubasa totaenda kususpenda kubasa tasuspenda kubasa totadzi basa raita sei rapera ndabva ndatomufona mudzimai chaona basa kuno raita sei rapera saka uya kuno mudzimai wangu akauya kubva kupi kumba kwabva tosvika pamwe ndichatora zvinhu zvese zvindipi nazvo kumba waenda kumba inini ndakwenda kupi basa kumazuru kuharare pendouya ndozaita sei chikutora ndakatowirana zvakanaka nemudzimai wangu mudzimai wabva totakura zvinhu zvese obva toita sei obva aenda nazvo ari kuenda ipopoboka haana kuita sei haana kusvika kumba akaenda kurora futi kupi kutini kwani kumurume kwairoja pasakupinda makuseni akatoenda ovharira ipopa obva atodini obva aenda kumba haana kusvika kumba makuseni ndakafonera kupi wanga ari kuenda nama mundatofunza mudzimai akasvika here zuro ndikati haana kusvika saka ini andokuta sei handa kumubvunza ndangoti anoga nditi sei imusiya akadaro ndabva ndaenda kubasa ndatanga kushanda ndi kumazuro ndichishanda hapana kupera zikuma 2 weeks 3 weeks ndopi ndakazofonerwa ndikashamari mudzimai kunoko hakusina abva kunoko chiti ndiri kuendepi kwauri mosa ndakabva kubasa ndakakumbira ndikauya ndikatanga kutsvaka mukadzi ndikazomuona pane wiki ndotobvunza wangaendipiwo saka ndafunga kuti kugara pamba so kana namai atisikurana ndafunga kuti kuende kupi kubasa ndomuti aona mudzimai zvokuenda kubasa ziti ona ingaoni mari ndiri kushanda wani mari ndichiita sei ndichunza wani totobva pepa totosvika pamba totogarisana nanamai acho totoita kadari nanamai acho tataura pepa nanamai acho takatowirirana mangwana kuseni ana mama acho ndati ana mama unoenda kuita sei ndakuenda kubasa ndipe chini mudzimai wangu ndiendi naye ana mama acho ati ona hangu ashaka hazviiti bozoona kamukadzi anga ambodai saka mira timbosai nemukadzi chimbobatsirawo ndikati aiwa ana mama zvimaita madini zvakanaka sarai nei nemudzimai wangu indakuita sei ndakuenda kubasa ndabva ndadzoka futi kubasa ndasvika kumazero ndakashanda 2 to 3 ndabva ndachinjwa end of June ndabva ndaya kupi munyanga pechingosvika 1 to 3 July ndabva ndafonera mudzimai wako abva futi kunokumba kunochiti ndauya kwauri asvika here kuti anosvika bouni bcause afuna kwatu mumwe ndakashanda mwedzi wese ndakashanda mwedzi wese 2 weeks ndichishanda but pfungwa dzazinoga saka mudzimai dzagomba aripi ndaka ndakadzobva uku kuenda futi kubhema vhari kuna namai yacho ndosvika ana mama akati wakatosiya wana ari panapa wana wakatisora panapa iye akangobva tisitari ndakava ndaisirwa mari yekubasa plus pig ndakatanga kutsvaka chi ndofunga ndakafamba changamiro zvokuti ndakapinda mutsirumba napeni havungwa kuenda kusona masingo ndichitsvaka mukadzi ndichimushaya sazodaro manje amwe angobva azondifonera shamari dai wambokonfirma mukadzi wokutsvaga iwoka pane utakaona kupi pasarupinda asi dai wambosvika ere unogona dini kumuona ndakangoti alright ndakatouya zvisho ndasvika pasarupinda
ndava ndasangana namurume wari apo ari kufamba ndipi uri sei abobo ndaishanda sebest friend munhu ndatoshanda sebasa chichiwirirana uri sei vanoti abo vanoti atine 2 love dzake dzechingwa vatopinda mukombo vata sei vaenda hapana ndira maminutes pavo pasvika futi umwe murume ndatomubvunza ndatobudisa foni kati mafotos aya mukadzi munomuziya were asi mafotos emukadzi anogara pamberi avo parorojero ndati ho ndava ndatotenderawo ndaenda nepakona ndabvunza mwako mukadzi wekurutsvaka ari rorojerwa apo ndava ndaita straight kuende ipopa ndichiwa ndakasvika ndichibvunza tikati munhu waitotsvaka pano pakatodini akatobva ndangisa uyu pakandona akabva toti mukadzi aritotsvaka wayo mekusha todini atoni wabva tosvika kwatora mukadzi vaiti straight kuenda kupi parisapa pandotsveta mukadzi unatitake ndofunga ndakamufonera bhururu isei bhururu ndirai shamarini ausiwo rakatora mukadzi wangu akanipindura akati handiziziya nekumabasa pepe waingotaura kuti ndisodana nemukadzi wako nyaya yako yakasotanga ndichikubasa handidana nemukadzi wako zvachose ande handitozivi nekwari ndozvakandida iyo ndikati alright iribo ndakamusiya akadano ndofunga ndakadzoka kubasa julai ndashanda vapera mukadzi ndaimufonera waindifonera neprivate number afonera neprivate ndotobvunza uripi waingoti handiri kubasa kuti handitauri chokwadi pandiongasini asingantauri mudzimai uripi kuya tichengete wana chaona wana wakasiya awaiti wana wadiki kuya tichengete wana handichauya babu chaindishupa imeyamburipi handichauya pasodaro ndakazobva uko ndomundazoya kunyanga ndoyanyanga ndakagara ndakatanga kuchitrisa nyaya ndiri panze ndopa ndakazofona unomwe mukadzi akati mukadzi wako yatsvake zvakaita sei akauya aripo pana pai basa rime bcause baangati zizopesa naimvisa ngapirwa mwedzi sari kupi warisapi kuti nyaya ingaita sei ikanyara dai tikapedza mwedzi sori kwarisapi hapana anozodi vanozozviziva ndobva ndazosvika futi pai ndakatoedza kuti uya ndichitocheka dongo noti aripo ndichingotenderera ndopi ndabva ndazoti ndishondanatsa kuona munhu che ndikisiku munhu aripa ndandonatsa kubata mikushuwa kuti bhururu wangu ndizi here dzakaita munhu atono mhuri yake une mukadzi wake nemhuri yake obva ndokuchiya mukadzi wangu nemutambiro wetaita sechiuri ndizire ivo ndakasvika ndatoona zishuwa mukadzi aripo handina kuita zvendakataura ndakangomuti maibhule ndiupauriri panapa akangoramba akati zii anodera ndaona kuti maibhule pati ndizire zvawakaita akaramba akati zii ndaira ndatomuti alright iripo hambati handiri kumba ona kuti mai wangu ihongo wako wakakanganisa wakati ngatiende kupi kumba tochengete wana because ona wana kando waruta sei vanondisirisa kuti wana wachengetwe kumusha uku moyo wangu ino waripo mai wangu akashaya saka kuti wana wachengetwa azviiti azviiti akaramba akati zii ndofunga ndakazomuti no rega ndisiye ndimusiye ngava ndabvepo ndatoenda kupi basa ndasingobasa ndati dhu ndakati inyika nyaya iyi kuti ndibatsirwe uka wanga ndibatsirwe bhita ndiende kupi wachangamire uka ndiuripotawo nyaya yangu changamire ndo vanogondati sei ndibatsirawo nyaya yangu zvairi kudai alright gara kupasi pakanaka bambo sunga mungatora miko bambo ndamira pamberi pedara mambo mutasa ndamira pamberi pedara ndamira pamberi pedara mambo mutasa izvo ndizvo chokwadi pachabatwa nemoto mwari ari mubatsiri wangu right bambo musati matanga handikangona kwasvipa taswera panapa so hatidi kuwestiwa time zvamunoziva ga zvamunoziva ga yauya ngeno nyaya yapera yes zvese zvataurwa nababa pane zvavataura zvakaitika zvimwe zvacho zvese ndezvekunyepa ndaishanda nawo baba taura zvavataura zvechokwadi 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 zvavataura ndezvekuti pari zvino ndini rugara nemudzimai uyu ndochokwadi mudzimai ndirugara naye zvimwe zvazvina basa because mukadzi yorugara naye mukadzi wemunhu kwete mambo ndio chete handizvo kwete iwe chigara pasi urugara nemukadzi chigara pasi mukadzi sumuka right ambuya murusekerera right uyu muri moyo ndiani wenyu angari murume wenyu makasiyana rini tati makasiyana rini April ndo makasiyana okay pamaenda kugara neshamwari yake kumba kweshamwari yake makazosvika sei kumba kweshamwari yake ndakazotobva ndakubva kwarusapi wabva kwarusapi ndakubva kubasa uyu shamwari yake mamusikazivi kuti iro yakarura here yaizviziva maiziva
Saka makazvipira kuenda kuita mukadzi wechitumbu pakuti namba 1 kuenda panamba 2. Papenyu namba 1 Kuenda pane umwe. Ndo zvandakaita. Shamas, uyu mukadzi makaramba newe. Vari kutaura uchiaunga manyepo. Zvatora nyaya dzegupuro idzi ndowe zvataura kuti April yese yataura manyepo. April yakataura chokwadi kuti kunyepa. Ukantaura chokwadi pamberi pamambo nyaya si ukanyepa una zvononga uchiita. Taura chokwadi. Mambo nyaya yachodonetsa nekuti ari kuti alright ndikumbira kubvunza kwaari. Asi April takasiyana munani. April. Pane zvipendaka kuti kusiyana unokusiyana kurambana kuenda kumba kuti ndakasimuka kumba kwenyu ndienda mbakasiyana. Usataudzane ba. Ndikumbira ngobvunza. Ndakasimuka kumba kwenyu munani. wakabva kumudarazini. Muna April. Kusa 28 ndikuchiziva. Kubva pamba kuramba nere mai. Pane kubva pamba kwekuti ndikuda iko. Chinonetsa Nekuti chakasiyana. Izwa mbuya. Musaite kakubva pamba keuhure ba. Kekunyepa. Yekuti kana ndafunga mari. Kana ndafunga kuti pamwe ndoda bonde rakati kure. Bobuda. Andikuramba namba. Akuramba namba. Mune musikazo. Nyaya iripo ngoti mai ropa renyu rinopisa. Ruda kutonodza iri. Mune moto mburuku. Saka taura chokwadi mbuya wakapisa chokwadi. Because makapedzera mwana murume uyu. Muna wana wangani? Saka wana vari kupiwa. Vana vakatosara kuna mama wake. Iye mai wenyu ari kusara newana wasiri wake. Wana baba wavo achiti chii? Ndakatovasiya ngepiri kutsvaga. Ko hama yenyu iri panapa ndiani? Yamauya naye. Katika maifana kuya panapa nehamba dzenyu. Mungatongwa sei kuhama dzenyu pasina kana hama yenyu hwani iripo? Mambo nyaya iripo ndeyekuti Aiwa, utauri chini bayo. Iwe uri mbavha, nyarara. wakatoba. Iwe ukarora Taura nyaya yako. nyaya iripo ndeyekuti vanga vakavharisa dari. Iwo wakaenda kuna sabhuku echiti ndikunovharisa nyaya. Saka vana mama wese waiziva nyaya yese yange iripo. Saka iwo Anga ruvharisa dara achinduvharisa dara pakudii. Nenyaya iyi. Iwo akangoti ndakuvharisa. Paakataura nyaya yacho. Okay. saka uyu munhu atona varume wairiko. Barika. Une barika Barikare warume. una varume wairi. Mambo ndambotaura nyaya yegukuru. Aguvuro rekuti Vakandakatiwa social media iri kuvurira pakuti mukaerenga zvakaitika sondera pera zvazvimobva mati zvinoshanda kuti everyday. akauya achizotora Imi. Izwa. Matauro aita nemurume wacho chakatanga kupfeka kwako iwewe. Sutukezi. Usina kudzingwa. Ndobva waenda. On top of that nemari. Nemari pamusoro. kuti ndizosimuka mambo kuti ndizosimuka ndingosimuka Wape boni, wape boni. Akarekodi kuendesa hapo hapo. Chakati iwewe murume azokutsvake iwe wabva pamba wanga wapiwa gupureri. mambo kusimuka kwandaka Pawakabva nemonaki ndozvendoda kutsanangura ichikupindira yeso no wakanga wapiwa gupureri. ndanga ndisina gupuro rakauya kumashure gupuro ranga ragara ririko kare saka iwe wakawa kudei kana gupuro ranga ripo kare. akauya ega pachokwadi hama dzacho adziruzoti hama dzake dzese dziruzoti ndine gupuro kana wanga wakapiwa gupuro uku wanga wakudzoka kudii. pane wana mambo ndandingoitirawo wana kuitira wana kuti wadii kuda kuitira chii wana iyo zviraiti nawo wanga kuitira wana wacho izvozvo vari kupi ndakavasiya kumba saka wanga uchiita wangoitira wana ipapa chandakasiyira wana ndakanga ndapereke muguku kufa chii akaudza vabereki vangu kuti ndiri kupa mwana wenyu 3 days aiwa uchaona zvinoitika iwe Amnyari unyepera dani. iwe alright ngatidaiso mira izwa inini chandisingadi kuti munhu abve panapa
achiti handina kupiwa mukana hama dzangu dzadzisipo ndazobatirwa nekuti hama dzangu aiwa wakomana next court date ichi zuva 5 hama dzako is now your responsibility zuva 5 baba wako uya nehama mai dzako wako panapa mabrothers yes ndokuti nyaya yacho ipere because handitodi zvokutotanga kutaura kuti hama dzangu hadzipo wakutopa impression yekuti ndiri kudzinyirira kuti ubvume pakutanga amboti handina hama handidi no don't worry imi musi wa5 uyai panapa nehama dzenyu tokatapedza nyaya saka uri kuenda nemurume upi apa uri kuende kunasi Sorry, mama. Mozati chizimeta chi. Mzimai yokutaura chokwadi kana akwanisi. Mazanya ata yegubreaker. It's 2015 nditi. Pane zvakamboita kamboshupana ku 2015 nekuda kwe. No, don't worry. Wachapindu wanhu wacho warizwa mukomana. Don't worry. Musi wa5 wakatambira guburo wacho wachapindura kuti wakatambira rini zvaita sei kuti uyu azodzoke kumba chii chakaitika kuzoti azobve 2024 hapana parwa mwana kuti agogolera ndasangana musi handi wakoma next case it's okay kuti wabereki wacho uyu uri kuende don't worry anga tikugara naye pakuti wabereki wacho watoi because ndiri kuzikanwa ini saka ndiri kuti mambo watondirerutsirawo nini ndine audio yandinayo panapa Discuss TV, you know, make it such a good